Let me know. Two power. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1. Taziona nemavanga pamanza usazopaisa usazosaisa taziona kuti ine ndakanyanya kana ndakudana kana ndakudzanya ndiani uyu ndiani ari kuti anomidza mabhanditi akazviudzwa nani kuti iye akapenga anditi poro rinorwa rine mavanga handikwate mapumwe matanga pandinosvikaziva izvatanga ndavaratidza ndiri gandanga poro rinorwa rine mavanga handikwate mapumwe matanga pandinosvikaziva izvatanga ndavaratidza ndiri gandanga. This time ndava kutaura shiti ndiri ndimba risina defiti anodidina ndomuita mapisi vanofunga vanotyisa vaina vandimisi ndovarova nemauha kirire kwatonija vanotamba waichukucha warwa muromo vakatadza kudya poro rinorwa rine mavanga handikwate mapumwe matanga pandinosvikaziva izvatanga ndavaratidza ndiri gandanga poro rinorwa rine mavanga handikwate mapumwe matanga pandinosvikaziva izvatanga ndavaratidza ndiri gandanga. Kandiona nemavanga pamanza usazopaisa usazosaisa taziona kuti ine ndakanyanya kana ndakudana kana ndakudzanya ndiani uyu ndiani ari kuti anomidza mabhanditi akazviudzwa nani kuti iye akapenga anditi poro rinorwa rine mavanga handikwate mapumwe matanga pandinosvikaziva izvatanga ndavaratidza ndiri gandanga poro rinorwa rine mavanga handikwate mapumwe matanga pandinosvikaziva izvatanga ndavaratidza ndiri gandanga. This time ndava kutaura shiti ndiri ndimba risina defiti anodidina ndomuita mapisi vanofunga vanotyisa vaina vandimisi ndovarova nemauha kirire kwatonija vanotamba waichukucha warwa muromo vakatadza kudya